Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukomanashi, please ndivigeiwo zita rangu mobva maposta zvenyu. Inini mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai so. Kubva ndichiri mudiki, zvinhu zvandainge ndichitoziva kuti pandiri pane Shavi Rehuroyi riripo. Zvese izvi zvakatanga pane imwe holiday apo patainge takaenda kumusha kwana mama. Takati tiri kuholiday ikoko, gogo amai vamama vakabva vashaika. Saka musi washaya gogo vakatondiudza kuti mangwana muzukuru ndichamuka ndakafa. Asi gogo vakabva vati kwandiri, handidi kuti ndizodyiwa nevaroyi abii yangu, saka pane zvandinokumbira kuti unge uchizondiitirawo mwana wemwana wangu. Saka mweya wagogo wakabva wabva pavari, wakabva wasvika ukagara pandiri. Asi mweya wagogo kunyange wakabva pavari, vainge vachiri vapenyu, but mweya wavo wainge watobuda mumuviri wavo. Ndakabva ndatanga kufamba ndakagarwa kudaro nemweya wagogo. Ndakabva pamba kuma 8 am ndikafamba ndikanosvika mugomo kuma 11 am. Ndakati ndava mugomo imomo ndikabva ndanotora imwe hari yainge ichigara mugomo imomo. Hari iyi yainge iri yagogo. Ndakabva ndatanga kubikira gogo mushonga wekuti kana vafa nyama yavo isazodyika. Ndakati ndapedza ndakabva ndadzokera kumba, asi zviya zvandainge ndabika ndakabva ndazvinwa ndiri mugomo imomo. Ndakazoti ndava kumba ndakatanga kunzwa kuda kurutsa, ndikabva ndarutsa mushonga uya. Gogo pose apa vainge vava kusagona kutaura, asi gogo vaitotaura neni, asi zvose zvavainge vachitaura neni zvainge zvisinganzwikwi nevamwe vanenge vari padhuze nagogo, zvaingonzwikwa neni chete. Gogo vakabva vati kwandiri ndirutsire zvese zvandainge ndichinzwa kuda kurutsa mukapu. Kana ndapedza kurutsira mukapu, ndivape zvose zvandinenge ndarutsa, ivo vobva vazonwa zvavo mishonga iyoyo yandainge ndabika ndichiri mugomo. Ndakabva ndaenda kuseri kwemba ndakabata kapu ndokubva ndatanga kurutsira mukapu. After that ndakatora kapu iya ndikabva ndanoisa kapu iya mumba maiva nagogo. Ndisati ndapinda mumba umu mainge muina gogo, ndakatanga ndakotamira, but ndakakotamira ndakafuratira dhoo remumba umo mainge muina gogo. Pandakazopinda hapana kana ainge achindiona nekuda kwekuti ndainge ndatanga ndambofuratira dhoo remumba umo mainge muina gogo. Gogo vakamuka ndokubva vatanga zvavo kunwa marutsi aya, but vainge vasingagoni kana kumuka. Asi kwandiri chete ivo gogo vaitomuka, vobva vatanga kutoita nyaya neni. Kunyange vanhu vose varimo mumba imomo, inini nagogo tinenge takatogara tichitoita nyaya, asi vanhu vose vaiti kana vakatarisa gogo vanenge vachingoona gogo vakangorara pamubhedha vasingagoni kana kupfakanyika kana kuita sei, nekuti gogo vainge vava siriyasi neurwere. Asi kwandiri ndaitoona gogo vachitopfakanyika, dzimwe nguva vachitoti wapinda mumba nhai muzukuru, mwana wemwana wangu, tobva tatotanga kuita nyaya. Gogo vakazofa, but vakasiya vandiudza kuti ndinofanira kuzotora hari yavo yainge iri mugomo nenyoka yavo iyo yavainge vandirakidza nezvimwewo zvainge zviri mugomo imomo. Saka zvese izvi vakati ndinofanira kuzviita ndisati ndawanikwa, because pakafa gogo ndainge ndichitoriwo musikana wechidiki, but mukukura ndakazoti kanganwei nezvazvo. Mazuva adarika awo ndipo pandakarota. Ndakatanga kurota ndiri mugomo imomo ndainge ndichitaura nagogo vachiti kana ukasatora hari iyi usatamba nayo ichakudyira vana vako vose. Tora hari iyi uende nayo kumba kwako. Kutaura kuno mweya wangu hauna kana kugadzikana, nekuda kwekuti murumewo wangu akandiudzawo kuti ari kurota everyday achimedzwa neshato. Ende mhando yenyoka yandakarakidzwa nagogo patainge tiri mugomo, ende mhando yenyoka yandakarakidzwa nagogo patainge tichiri mugomo imomo yainge iri shato.
ndichikura zvinhu zvekutoti zvaindinakidza kuti ndine masimba ekukwanisa kupinda mumba mevanhu ndobva ndasiya ndafuriridzira zvandinenge ndanzwa kuda kufuriridzira. Sometimes zvinenge zviri zvirwere zvandinenge ndafuridzira pamunhu, but now ndava kunzwisisa kuti zvose izvi zvandainge ndichiita uroyi, ende ndiri kuda kuti zvinhu izvi zvinge zvichigumira pandiri. Handidi kuti zvinhu izvi kana ndazochembera ndobva ndazozvisiyirawo kuvazukuru vangu. Ndiri kuda kuti bhande racho ringe richigumira pandiri. Asi kana mweya wacho wandibata, kana murume wangu ndinodya, zvekare ndava kutya kuteyiwa nevanhu, because pane pandakambochiva vamwe baba so ndikabva ndati usiku ava baba ndinovapindira chete, ndainge ndichingoda kungoita navo bonde chete. Mukomanashi, saka ndakamuka zvangu ndokubva ndaenda kumba kwababa vaya, but ndakamuka ndakatogarwa neshaviriya, but ndakazoti ndava padhoo ravo ndava kugadzirira kuti ndinge ndichikotamira kudhoo ravo kuti ndikwanise kuvapindira ndiite bonde navo. Ndo pandakazongoona kumberi kwangu kwava neumwe mukadzi uyu ainge asinawo kupfeka seni, ndikabva ndaziva kuti tose tinongoitawo mabasa akafanana. Akabva ati kwandiri, usapinda mumba imomo mauri kuda kupinda, nekuda kwekuti munhu wauri kuda kupindira munhu uyu ihanzvadzi yangu, akatemererwa nyora. Kana ukapinda imomo unofa. Inini ndava nemakore ndichizama kumudya, asi ndiri kuzvitadza. Saka tinofanira kuti tinge tichishandidzana. Saka nemukadzi uya takazobatsirana kuuraya murume uya, but nyama yake murume uya paakafa, pandakapiwawo nhindi yekuti ndinge ndichidya, inini nyama yake handina kukwanisa kuidya nekuda kwekuti ndainge ndamuchiva in real life. Murume iyeye ndainge ndanzwa kumuda, saka zvakandiremera kuti ndinge ndichidya nyama yake. Zvakaitika ndezvekuti murume uyu sezvo tainge tichigara padhuze napadhuze, ndakabva ndatanga kumuitira maactions mukomanashi. Iye ndokubva azondinyenga, but haana kuziva kuti zvose izvi tainge takatozvironga nehanzvadzi yake, iyo yandainge ndakasangana nayo usiku pandainge ndichida kumupindira. Paakandinyenga ndakabva ndangomubvumirawo mudenga denga. Pasina kana mazuva takabva tatotanga kurara tose. Then musi watakatanga kurara tose, ndakabva ndaudza hanzvadzi yake, ndikabva ndapfekera mishonga yandainge ndapiwa nehanzvadzi yake. Mishonga iyi ndakaipfekera kunhengo kwangu. Saka murume uya paaiproducer aikweva tsvina iya inova yakazomuuraya. Mukomanashi, nyaya yacho yakakurisa, asi ndiri kuzama kuti ndisaita mabasa awa. Ndatovawo nenguva ndisingamuki usiku. Kune kwandakamboenda, ndasvika ikoko ndikabva ndarondedzera nyaya yangu kune munhu ainge achindibatsira, ndokubva ndabikirwa porridge rezviyo. Porridge iri rinopedza simba mweya wacho ugere pandiri. Nekuda kwekuti mweya uyu ugere mudumbu mangu, saka porridge iroro randakanobikirwa ndo rinopedza mweya uyu simba. Ndokusaka ndava nenguva ndisingakwanisi kumuka usiku. Ndosaka varoyi vachitanga vakudyisa nekuti chawadya chapinda muropa. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvimwe zvacho so zvinotyisa, zvinovhundutsa. Hanzi kana ukadyiswa chawadya chinenge chapinda muropa. Please let us talk about this issue in the comment section. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi muri sei zvenyu mukomanashi? Chitupa changu vigai. Inini ndine dambudziko rekusada kugara nemurume. Ndinongoda murume nguva shomanene, ende pandinenge ndichigara ndiri ndega, zvinhu zvangu zvose zvinenge zvakanaka. Ringava riri basa chairo, handitamburi, basa rinotoita kuuya kwandiri, asi handichazivi kuti chii chiri kuitika mulife mangu. Zvimwe kuda inhau yekuti kumashure uko ndakambotadzirawo Mwari nekuda kwechihure. Ndainge ndiri munhu airarama achiita zvekutengesa muviri wake, asi mari ndainge ndichiiwana, asi zvikabva zvazondirambirawo. Ndaiti kana zvakakwidza ndaigona kurohwa nemunhu wandinenge ndisingambodanani naye, ndongonzwa ava kuti iwewe uri kuitirei chihure apa munhu uyu ndinenge ndisingambodanani naye.
Saka ndakazotangawo kufambawo ndikaendawo kune vamwe vanhu nenhau yekuti ndainge ndichingorohwa nevanhu vandainge ndisingazivi vachinditi siyana nezvechihure zvauri kuita. Saka ndakati ndafamba kuya kwandainge ndaenda ndakasvika ndikabva ndaudzwa kuti zvauri kuita izvi iwewe hautendedzwi nekuda kwekuti zvigere pauri hazvikutendedzi kuti unge uchiita zvechihure. Mukoma, ndinorwadziwa nekuda kwekuti kumashure uko ndakatombokwanisao kuita mwana, but mwana wangu iyeye ndakabva ndamubirwa. Ndakati ndamuwana mwana wangu ndokubva ashayika zvekare. Saka izvezvi kana shungu neupenyu handitomborina, kana ndikatanga kufunga kutambura kwandakamboita kubva ndichikura, amai vangu vakashaya muna 1994 ndiine 4 years. Kana ndikatanga kufunga zvose zvandakasangana nazvo, ndinonzwa mweya wangu uchienda kure kuti 1 ndakamborohwa nevanhu vandainge ndisingazivi ndisingadanani navo vachindiudza kuti siyana nezvechihure. Pedzezvo ndikabva ndaita mwana wangu, ndikabva ndambobirwa mwana wangu, ndakati ndamuwana ndokubva ashayika. Ndikafunga zvose izvi ndinonzwa mweya wangu uchienda kure. Please ndipostereiwo nyaya yangu ndinzwewo vedare kuti vanoti kudii pamusoro penyaya yangu. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu iyi. Please ngatitaurei navo mucomment section. Zvatinosangana nazvo mukurarama zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma ndiri mukadzi ane makore 32 years old ekuberekwa. Ndine mwana wangu 1. Taiva tiine ma-issues mu-marital life yedu with my husband. The reason being murume wangu is a womanizer mukoma nashi. Anoda vakadzi ende munoziva kuti kana murume ane mari dzake you can't control him. Zviya zvekuti ndakazviwanawo zviripo. Hapana zvandinokwanisa kuita. Kana ndikada kunge ndichitaura naye, mhinduro dzake dzaanongondiudza anonditi it is far much better kuti unge uchichema uri mubenzi than kuchema uri paruzevha. I can't control him mukoma nashi because he do whatever zvinomuitira iye. Kunyangwe akaita vakadzi 10 anongokuudza kuti as long as ndichigona kuvachengeta, but haana zvake vakadzi 10, anenge angori magirlfriends. Ende iye zvaanoita anoti kana akaita girlfriend yake mukoma nashi anomeka sure kuti girlfriend iyoyo yamuzvarira. Pamagirlfriends ake ose andinoziva hakuna asina mwana naye. Ndo zvimwe zvinondirwadza mukoma nashi nekuda kwekuti right now inini ndine mwana 1. Iye akabva anditi pauri ndiri kungoda mwana 1. He is so obsessed with my body. Kunyangwe pacho pandakazvara akabva andiudza kuti handidi kuti unge uchiyamwisa mwana because ndinoda kuti zamu rako rigare rakadaro. Handidi mazamu emukadzi anenge akarembera mukoma nashi. This is what I was going through in this marriage. Ndo zvakazosakisa kuti ndinge ndichizofambawo ndikazobatawo zvandakafamba because ndainge ndanyanyisa kushungurudzwa mumarriage yangu. Kuma girlfriends ake awo ndinongozivawo kuti ikoko kune vana ma11 ende kuvachengeta anovachengeta, ende hakuna girlfriend yake yandinoziva yakambomuendera kumaintenance. Handizive kuti maagreements avo avanoita ndeapi, but chandinongoziva ndechekuti at the end of the month anotoudza accountant wake magirlfriends ake vatori papayroll mukoma nashi. Each and every month vanotoreceive masalaries as if they are employees of his companies. Ndokusaka vasina nguva yekuzomuendera kumaintenance. Saka recently mukoma nashi zvakazoitika ndezvekuti akabva azomitisa hama yangu. Ipapo mukoma nashi it was just too much for me. Paakazomitisa hama yangu ndicho chinova chinhu chakazondisunda ndikabva ndaita hasha kusvika pakuzoendawo kun'anga. Apa ndainge ndichingodawo mushonga wekuti ndinge ndichimusungisa kuti akwanise kurara neni chete because ainge anyanyisa kundishungurudza. Zvakaitika mukoma nashi ndezvekuti ndakati ndaenda kuya ndakabva ndanzi ndinge ndichiuya nechipfeko chake chemukati, but chainge chichifanira kuva chiine tsvina netauro riya ratinoshandisa mushure mekuita bonde kana riine urume hwake. Saka ndakati umwe musi ava kuda kubuda ndokubva ndamukumbira kuti ange achiita bonde neni.
takabva taita bonde. Murume akati aenda kubasa, ndakabva ndatora kajira kangu kaya ndokubva ndapinda mumotikari. Then ndakabva ndaenda ndikanoona baba vaya vakabva vandigadzirira zvinhu zvose zvavainge vachiti zvinoshanda. Saka handichazivi mukomanashi kuti n'anga iyi yakandiroyera murume wangu here kana kuti zvayakandiudza ndezvechokwadi, because ndakati ndadzoka kumba mukoma ndokubva ndasangana nemurume wangu pabonde zvakanaka-naka. Pakati papera mazuva, dambudziko ravapo nderekuti tinoti paya kana tava kuda kunosangana pabonde nemurume wangu, nhengo yake inobva yatotadza kushanda zvachose. Kubva zvandakaroorwa nemurume wangu, munhu wekuti haana kana kumbogara aita dambudziko iroro. Mazuva adarika awo mukomanashi, murume wangu akatombozama kuti anwe mapiritsi, nekuti zvekunwa mapiritsi anozvifarira. Mapiritsi aya ekuti munhu ange achisimbisa nhengo yake pabonde, but mukoma akati anwa mapiritsi iwawo, still nhengo yake yakaramba kushanda zvachose. Ndakadzokera kune murume uya ainge andibatsira. Iye akabva ati zvaari kuona pahakata pake, murume wangu anyanya kusungwa, hanzi akasungwa nevakadzi vakasiyana-siyana. Saka ininiwo pandakazomusunga, yangu mishonga yakabva yatsitsirirwa nemimwe mishonga. Saka zviri kunzi ndinofanira kuti ndinge ndichitutsira mimwe mishonga pamusoro peimwe mishonga yandakapiwa. Ipapo mukomanashi ndava kutya. I feel like I have to let go. Tatova nemazuva tichitadza kuita bonde, kutosvika pakuda kuita bonde, but mobva matongosiyana nazvo nekuda kwekuti zvinenge zvichitoramba. Ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu kune vedare. Please vandiadvisewo kuti ndoita sei pakadai, ndoramba ndichingotutsira here mimwe mishonga ndichizama kuprotecta marriage yangu, or should I just let go? I am living a comfortable life mukomanashi, hapana chandisiri kuwana. Dambudziko ndiroro rekuti ndinoziva kuti murume wangu kana akasauya kumba, it will be obvious kuti anenge aine one of his baby mamas. Zvinhu zvinondirwadza. Ende murume wangu anotomeka sure kuti ndine implant yefamily planning. Please advise me, should I stay in this marriage? Ende ndakaitawo mistake. Pandakawanikwa nemurume wangu, takabva tasainirana pasi. Semunhuwo ainge ari murudo, I never read the contract, but contract yacho mukomanashi yainge yakatonyorwa kunzi kana ndikasarudza kumudivhosa ndiri inini, ndinobuda mumarriage imomo ndisina chandakabata. Kuti ndinge ndichitangawo mabusinesses, murume anoti haadi mukadzi anoshanda, because already he has made it in life. Hanzi chako chete kungoita zvaunoita uri mumba, just living a comfortable life. But comfortable life yacho mukomanashi yekuziva kuti chinhu chamunoshandisa panguva yebonde, chinhu ichocho chiri kushandiswawo nevakadzi vakasiyana-siyana, zvinongorwadza hazvo mukoma. Please kana mukaposta ndiziviseiwo ndikwanise kuzotevererawo mucomment section. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, but advice yangu kwamuri vahanzvadzi, kana kuri kunzi munombowanawo zvimaspare change, chiitaiwo muchibatisawo mari idzodzo, either kuna amai kana kuti kuna nasisi kana kuti kuna natsano, then you start your own separate business in secret, kuitira kuti zvikanyanya kuzooma munowanawo pekutangira, sezvo muri kuti mumarriage umu makapinda muine contract and you were still young. You never bothered to read that contract. Hey, zvakangooma hazvo veduwe. Please let us advise our dear sister mucomment section. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.